Really say guys for the people. So video iri rangara long overdue. Data voice over as usual nenyaya kuti music ndo inenge ichidandaurwa. Inotori competition ungasati mugaufu mune muchiridzwa. So apa ndandiri kwanyika takabva kufunction taitaura kuti takaenda kunoita madocumentaries. So after that documentary I felt like, you know what, I have to do something very special for my parents kupras. Ndandichifara kuti ndakazopedzawo kamba kangu. Saka nini before ndaita zveroofing kana kutanga kutenga zvinhu zvangu zvekuti ndirufe ndamboti ndimboblessa my parents as well sezvo ndiri kufara so that ndionawo mablessings mulife mangu. Apo ndaitenderera mashop by shop chichasa chikombeya maprice emafiriji because I want to ndira nemunhu one azviite because pekutanga tikanga taenda mune chimwe chishop. Some first we might unoziva vanhu vemashop anenge vataura the way yekuti iwe uchasei utenge firiji. Pane zvinhu zvakawanda zvandasina kutarisa pekutanga patikangoona mafiriji. Obviously uchitanga kuona unenge une excitement yekuti oh my god ndazoona that type of a fridge ndikuda because I didn't know kuti kune mafiriji anoshanda nesolar direct, like kana ndichiti solar direct anonoziva kuti kune mafiriji ariko ekudhara ekunzi anoti magetsi akaenda anoita automatic ochinja kuenda kunoshanda nesolar. Then specifically kune mamwe aya saka ndiri kuvhura iyi avekwe kunzi anotongoshanda maybe even kiri chimwe chikodhi chacho ni direct pabhatiri ndo ariko iweko zvinezvi ekuti unotora sela yako wotora bhatiri rako woita zvazvinoitwa panenge pane chibreaka mechonzi chii matems amwe anozodi azondiconfuse. So in this shop ndaitarisa kuti mafiriji the difference iri papi ndasati ndazviziva kuona kuti yekunzi 240 pekutanga ndaita samaprice kati okay 240 2 something. Obviously my favorite color inini it's that kind of like charcoal grey ngechiyo ngeblackish ndo favorite color and very white pa furniture but ndaiona nge hataida iyo yandandakabata yanzi 508 ndasa ndatanga kutenderera mukudzei ndiaindibatsira samukudzi akambenga atendera as well. Saka in the first shop yatati ndadaona nge munhu wacho mabatira ngati tanga kanaka akadi wati testera ndatazoona kuti kune mamwe mafiriji mahombe kupfura emushop yake yaangana. In this shop yo munhu wacho aitanga asiri kuda kutotaura ndo zvimwe zvinhu ndokonzera ndichitetenga because haungati uchipinda mushop munhu wacho utasa kuti uri kumunyengerera kuvhura muromo ndeitasa futi zvese izvezvo. What if panenda kuda chinhu chikazondinetsa ukazondinetsa pakudi pakuzodzosera then vandatanga kuchivhunza because zvaitaurwa namwe vanhu mumashopu ndanda kuda ngokonfirma just to make sure kuti anza yangu imwe chete kuti vanhu vari kundinyebera because vainditi solar bhatiri chakati saka ndanda kutanga kutarisa maprice emabhatiri achoni ndochivhunza kuti saka anoshanda sei in each shop, solar yacho inoshanda payakamira sei in each shop kuti vandinyetsova neanza chaiyo handikuda sei inozondibatsira. Apa tikabva taona anza yangu ndikaona kuti okay fine in this shop maprice avakasiyana anotidhore chakati ndati no hatitenderei futi timbokrosa tiinde kumwe tinotarisa gozi kwese kwana ndachiona kune masola ndokwanada kuti ndinotarisa kuti tione kuti vanazvo ere kuti havana. Iyo ndo first shop yandakapinda iyo masola avo aiva affordable ende mufesi wemomo aigona very good customer care chaiyo. Mabhatiri ake ndo mandakazotenga futi imomo because manga makachipa masola ake mbva ndamaona anga kachipa ndobva brother yangu ati kune kumwe kwandamboona kuzasi kumachina uko ndasaramba kusvika this is my first time yekuenda ikoko saka takatosiya mota tanga kufamba ndozvandinoita kwese kwatinoenda ndosiya mota tanga kufamba netsoka shop by shop saka ndakatogwinya kuti zvoma andozivi kuti zvokufutunuka ndozvozviona because ndinofamba ndichitarisa mashopu ese ndozvandinochita. Saka piva nditori on my way kuenda kupi kushopu iyo yemachina ndikati ndichisvikapo padhuze nepasi pemuti pane mwe mushemari ndakabva ndiona mirai mugomuona zvenyu. I think kusaidi kuva kusina music yakanyanyisa ndimboisa kuti mumunzwa achitaura thats my brother Mukudzei ari kumashure ari kundiperekedza zvakare. Kuno kwakazvitirwa ike inere kuri sei munofara kumukuikirimbo zvakandei kuno Facebook ndatokandauka Facebook shamari ndariona ndiri sei moiteiko vulewe wo kumusangano vakabva kwamasimba rini kusola zuro ndaitowa kufunction ekwabaradza amwe hayi zveprivate
amutorwa piki nenisha mari yemuzondikandao Hi guys, for the people ndiri muno manyika ndambuya kuzotogera mai yangu kafiriji vatonhoregwa vari kokupurasi saka ndiri kutenderera ndichitsvaga kuti ndikupoka chipa ndaperekedzwa namuku misha marian wabva anditi iwe ndirimo muna manyika kusati kunonzi kwani kuno kunogara kupi kwazika mimi ndiri kumusoro okune imwe kwedu kune umwe kwaziki futi okwadungu kwazi iri bhore kaimbotaza firiji yamai vangu isurprise ava mai vanoita zvekubatsira vanhu vanotambura kuvakira dzimba every toona pafacebook zvisinopa mari dai matondipa imwe izvozvo rekanibonanga surprise yangu iri bho wafambeo kunoku kunoku ndokuziva zvinhu ndo ndakambogara kwadungu zvendichitsvaka mapuraizi nekudini ichi ichi mopinda inyu chandichandoza ndeichi manje ndoita se guys with the video handichazivi kuti ndodini zvinhu zvacho zvandiri kuda inini ndiri kuda ngusola gara firiji inoita zviya zvokuti ipinde sola saka umwe magasi but gasi riri expensive because unongozoifilisa saka handisi kuziva ndoita sei saka zviita kumbofamba kuinda handi bhakosi rizvakusei apukutema kwenye magokoro nikiri mazvira kukwai ndichaziva saka katimboenda kaizolibiko ndada kuenda futi kune shop ndofunga number 5 kudhuze kwaNHS because kona NHS kwese tatatarisa vava vasina zvataida tiri kuno vanobuda vanhu vatori vachiinda imandebvu nigerian so tauya kunoku guys, I think mabona mangu nchimbofamba ichitsvagira firiji. Guys, I worked yesterday like a Slove. So I thought, no, I want to do something for my parents. It's been a while ever since I did something. So what can I do? So kuti nindi feel kuti I'm happy. Ndikufara kuti wakaimba kangu kakapera. So I need blessings from my parents as well. So panabva kumba ndachivinga mbedha tatukwadi ndauya ndakatoti regai ndikoenda kushopu kwana mai mudavana ndoda kuti nditore mbedha wemurumu mangu ndozvandandichida then nebhatiri rega nefiriji ndo zvinhu zvadandichida izvezvo because I feel like mangu anombodawo zvinotonhorera and she's been working hard saka ndo zvadachitari hanzi mbotaridzawo kuekerako saka ndachida ubasatasvika mendorega kuutora we so nechimwe chanandanyanya kuvinga masofa because ndathink ndane 2 years ndichimwe ndoda kutingira mabereki vangu masofa so ndasvika muno ndasvika sofa racho ni hamuna iyo vanorizira sofa rangu randoda vandati masofa ese ari muno marisiro sofa randinoda paripo rimwe sofa randinoda iroro saka maambusire kati no so let me divert my funds ndo ndati aona mubhedha uyu vandafira kuti baba vangu namama I think mubhedha wangu akasingareshi right wakavhunika ichi zvemuzasi izvi so ndati okay fine vatataurirana plus inini semunhu wawo customer yo nemunhu unombova director taita mapayment plans vanoita mapayment plans only kana ndofunga mapa vanhu vaive kure munotonzi zvitupa ndofunga nekuda kuziva kuti munogara ipi because munotiza nemari dzavo nemubhedha yavo saka apa ava vakuziva kupurasi kwedu vanongonotora mubhedha kupurasi kwangu vanongonoitera mubhedha ichi saka this bed guys mubhedha unonoaita kuti vakwane vari vaviri so ndiononzi chi ndoqueen here ndochi saka this one is the king size one you know the stapedic wanzi une restapedic I think vari kureva ichi all right this one saka mukuzviona zvawakaita is the bed and kunosurprise maparents angu I don't have much money guys ndambokanga mwagambogara asi munondipa mutsva zvangu wasingavati watina navarekera all right so guys memdavanotiterera guys saka chi this one is the one I'm gonna surprise my parents with
handi transport tika hamunonombura mega saka apa ndo this bed handikutenga so tine other mabeds munovata na brother wangu nemandinovata hamuna mibhedha so ndobatachitarisa kuti ndotora ipi the cheaper ones dzachoni uyu wanga wakanaka zvavo but aiwa saka ndazoti nini mari yacho handizo ndogona kusazoigona uyu wakanaka saka ndadzoti maybe uyu pati yanga yakanaka waniwa unoona kerewe uyu nechi futi uyu wakanaka wakasiyana kambani iyi ndoda uyu this one I think is mine this one ndeupi wangu wamantoro 320 ndowe 320 ndowe mani 95 hatimboita zvandandataura nokuti ndozvachinja moyo saka ne2 iyi saka these ones wakanaka mbogara mukundaina mukudze guys mukudze ndiye kunibatsira surprise yedu kureva kuti nhasi chakakala kumba hakuna chakanaka saka I feel excited as well ndati no ngambosiyana nezvekuroofing yekuba kwangu I need to do something very special for my parents. They've been working very hard. I need them to rest pakanaka na vabva kupi kumunda voyombo mwachi dhiringira avo ravanenge vasiya nemvura yavo mufiriji saka ndozvikuda kuitika saka ndikutora 2 iya ne1 saka that's fine so ndozvikuda kuitika panapa ndiri kushopwa mamuda vanhu kwanyika ndova ndatongoya ndingofunga ndachiona mata nezita rajesu kuti I hope vanenge vari pabhosi mukudzei ari kudzokera kuchikoro mangwana so ndozvataakuita nhasi mushopu munomu pei yose guys pei yese pei anakashandira yose zvese neuri kuakaunti ndoda kuya yapinda muno mushopu but I'm happy maekera thank you very much mozondigadzirira sofa rangu riya aiwa sofa ndotogadzira ndotanga mandipa mapikicha ndikudzera ndiri kurizivana ndikutaura saka takumbotora 2 mabeds tikazoshanda tozoita zvemahodropa zvanhasi tikutora 3 mabeds mamai muda vanhu vanondidhirivharira pamukova kuti nti saka ndotanga ndadini apapa ndotanga natora firiji yangu here kana ndotanga ndadini kana totanga taisa mabeds toenda kufiriji takutoita tinega tindotora wekiraimi yacho niyai regai ndigouya toronga uyu hangonini personally uyu wakanaka ndakuudzani iyi yangu uyu handiidina ini personally saka ndokumushopu kwana mai muda vanhu tinokwanika vanhu vamwari uyai mutenge vandibve vanhu vangu iri ranga rakanaka zvari rega mari iri rinoita 550 rinonzi hapati asi rakanaka but kala manje ayo tinoita kala yauri kuda ayo tichaunza iroro rinoonekwa rakanaka kwaro kana makarivhura rinani asi haridi kumusha vari harikumushakuriragatesi manjero rakanaka manjero ari kutoda iro randiri kudana chauriziviwe hamuna mapicture acho here amudavana regrey so ramai vanzoisa pamusoro apapa akakura yaya rejira akukasimbukana makadzidhirita kani guys honai kitchen unity apa maimprova manje ndo mahodrope atoda ndavamwewo mafiriji dzatachida tauya munomu firiji ya dzatiri kudaisa vana ini tiri kuda firiji inoshanda nesola kana negasi handidana vanozoshaiva munhu anouya kupi kwanyika kuzovaisira gasi so this one is nice but for the meantime ndiri kushanda nebhajeti yangu semunhu waka achisvetuka mudenga kufunction ndo zvandiri kuita izvi saka izvi zvaichazoitwa mumwe musi but yakanaka zva its nice so guys semunhu ari the happiest kumbe kutongofungwa kuti ndani vanotaga battery acid so ndakazonotenga that fridge because ndo yanga iri hombe yanga iri 159 liters the first one yanga 100 liters then so guys let's from the plastic aone chando mwari we maisheroni we maisheroni ndimere mochengetwa nasheroni we Jehovah aita izvi